right? This is my wife. Mufesu uyu ndasangana nemukomana uyu ane mukadzi wangu pagedhi pangu. Handizoti vari kuitei. That's my wife. Nyasha. Muri kuitei naye Nyasha? Chikuronga business bros. Nyasha. Business rera muri kuita mausiku akadai. Business wakundividza zvinhu zvakawanda futi. Nyasha. Ne business rera uri kuita nemukadzi wangu. Ndikuya kumba totaura tikagara pasi. Wakuita noise yena. Business rera muri kuita. Business. Business rera muri kuita. Ne, ndibvunziro vari kuita business rei nemukadzi wangu. Business rera vari kuita nemukadzi wangu. Nyasha. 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 Muri kuita business rei. Nyasha. Business rei ramuri kuita. Hey, what business are you doing? Ingondiudza panapa, ingondiudza what business are you doing? Rei Nyasha, Nyasha, business rei. This is the guy arikudana nemukadzi wangu. Nyasha. Business rei. Boss, but it's a business plan that you discuss. Rongozivawo Nyasha. Rongozivawo. Nyasha dongozivawo. Business attribution. Nyasha. Nanchakudza kana business right but wakundimanisa ndachitskomba chagara pasi. Nyasha. Ipa munhu maki yake ibusiness. Rei ndoda kungoziva ndoda kuti mari ndoida Nyasha but business rei ramungoita. Mana ndibvunzirewo that's the guy arikudana nemukadzi wangu guys. Nyasha ndiudzewo business rei.